Hello people, hello Mre Zimbabwe, welcome to Zim Reality ITV. My name is Djsparks Zimbabwe. Chiripa chivitiviti, chiri health, chivitiviti changanzwa iswi, chivitiviti charamba chipisa. Chatino Worcester Masters, mswana nasi guys, ndine artisti ya nonzi Buyaka. I think wana washinji tunomuziwa, he's very talented and mad artist, trust me. Saka asana wanza kutawana Mre Zimbabwe, nchanguwa mupinza mchirongwa, mwufa mamonzwa, but kanchengenda Worcester Masters, ni wanzo, wata pina nika chuni, mwaka ya bago za kuti, mawana ya, chima mecho. Gumo Sparks, marasimbere gumo. What today? What is it? Awa, ina unda karai wandirima na nitsika, ndi chishika sundu tangandati. Tishkeo, tipindeo, dinonzi buya kando damundi ziveo. Andingango shikene kupinda, ndakarai wandirima na nitsika. Andinova kumbare kwa kava mkoma kina, wana jala funa embure simasina, wana kila tigwa wairi za futi, ndiyo mazuwa akanetsa mabanditi. Ipa bonda kanga ndiri muyuti, zunu swaka oma tijirarira maputi. Asi shungu zanga ziri ze kungoti, ndija imba ndeta mbiri ndotora mugoti Sparksi. Iko koko wakava, madara ndiko kwa ndinova. Vamwe waka uya vachienda, ndino nzibuyaka, ndifenda sarenda. Guys, ndipo mukuzora kuti ngoni kwataudza kwandinobva mukoma. Awa, ndanga fara kukuona mda. Awa kana ndotenda, akana ndi. Mozambara ini ndengoona ma works yenyu pa internet. But I'm happy kukuona I pana apa tichitaura tese, but mudzimba kuda kuzwa kuti anomunzi Buyaka ndiani. Yeah. Buyaka ndini. Asi Buyaka zitara kuti kuzvarwa ndonitafadzwa. Alright. Ndonitafadzwa dzinoruma. Ndakurira kubowera uko ndokwandai vadzovera. Alright. Ndo bana kazouya ku Harare ndakatakura guitar. Yeah man. Fungu dzangu ndoda kuti vanhu vafare. Talent, talent irimo. Yeah man. Muwanhu mune talent mure Zimbabwe. So Mdara, mwati Mdara ndotimboziye mo about me. Yeah man. Saka ndakuzoti chichakati mimi muzofunga noma ndoda kuti vanhu vafare. Like inspiration yakabva kupi? Ya chakaitika mukomo wangu ndichikura ndaifarira kuimba masongo echechi pakuchechi kwandaienda. Vanhu vaitoziva kuti kana ndisipo inini kwaya inenge yakatonita. Asi vaitoziva kuti kana tafadzwa aripo kwaya inenge yakatodi, inenge yakatosimba. Eh. Saka nekuzokuro nekufamba kwenguva kwakazotanga kupindwa namukomo wangu Kilati, vana Wingi D, Djapraiser chemunhu kuti ndaiti ndikatonzwa masongo ake inini ndaifara kusvika pekupesira. Ende songo yake yaiti ikabuda nhasi. Mangwana ndaigonotokuimbira yese kubva paintro kusvika kuoutro. Ndaigonotozviita zvese izvozvo. Saka ndangokura ndiri munhu ngoti zvemusic zvainguva mandiri. Nekuti ndinozonzi, ndakangokura nchiridza ngoma vese vachimazunza mazakwatira. Ndakangokura zviri mandiri muchida munovabvunza. Bvunzai vandakakura navo kana vandaitamba navo kunyangwe. Kubvira nekubvira zvemagita ndozvandaikuza. Ndanga ndisingade kuona ndaida kunzwa kana ndanzwa ndotamba vanhuvo varaidzwa. Pese pane zvinorira ndaingodaidzwa ndine zita remufaro ukanzwa richidaidzwa. Zvandaiva zvaingodudzira mufaro wakuzi kuda kwangu ndakazvarwa ndakadaro. Nditori munhuwo handisi chinhuwo zvitori nani kuti upenyu wangu muudzidzewo. Usazokopa uzokopa nezita inini zvangu ndakatozvarirwa magita. Ndicho chipopa chaunga chine magita ndaitosvika ndoimba freestyle yemazita. Amise shubirubi, ndakangokura nchiridza ngoma vese vachimazunza. Zvainguva mandiri kubva ndiri mudiki mukoma wangu. Ndaingorova maweeks. Saka nekuzokura nekunzwa music yana mukoma wangu wandataura. Ndopandakazoti, ha, ndoita sei kuti ndimboitawo, ndimboimbawo zvekuti wana mukoma wangu kuchechi uku. Ndogona zvangu, but ndombotryawo. Ndimboona ndobudisa zvipi. Saka apo pakatanga kurekodhawo song yakapindira mustudio yange riri 2018 ndakatotanga remix song yamukoma wangu yandotaura yaKilati. Yainzi hii ndiwe unondiitira saka vana chingondiitira. Iyi ndo yamukoma Kilati. Iyi ndakabva ndazoimba yangu manje kuBlack Shadow 2018. Ndo song yangu yakaita kuti nditange kuzikanwa kumbari. Yainzi hii ndiwe unondiitira
Azizize gauni ngwaka ndipuwira Andine tendo gara njigu imbira Ndika kushaya mudi wandino tambura Ndi ono ndi itira Azizize gauni ngwaka ndipuwira Andine tendo gara njigu imbira Ndika kushaya mudi wandino tambura Miri wako unobaka zejita itai Utori wifi unobata masai sai Utori shapu kinge bangare masamurai Dinorwa ziwa pa uno ndi iti goodbye I think this one is one of my best interviews. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. Simplex, ni song yangu nyuwani kwa Simplex. Alright. Da kushanda futi na wa warwazi wana mkuma wangu wano sumu zira chipu. Da yungu shanda wani wano wano yungu nduisi so kuta mfana wano gona. So ya chungu nibatira batira. Ano gona, but no, so far mari studio ipo so ya simpana wano rova. Iwa wano wano wanda shanda na wangu nduisi sa. Da yungu hindu kumi kwa eduwa mari, but ndazo ngu garando tariga. Ni yasu kushanda usika wawo kundi ziyo, nda wani kapawa mbijani. Saka hizi zuwa nda ukwani soo kenda unima uma studio uma uombe mangweo. Wangu wacha wa sata uwa kubuma, wachiri kutoda maa riba, dipano uwa kundi nzwisi so uma wani wani. Alright. Saka, so far mwini ni mangu makolabu mambo ita na mangu maatisti u, kana kutu so far maweksa mina u, mrungu kia mrumiga. Makolabu haripo. Nakata kolabu na kaucha love. Naman, ama you to that one. Nakata kolabu na kaucha love. Nene kolabu rauna ndunge ruda kubuda ipapapa sama ino ya satra buda zwa. Alright. Pati rikuto uwe ya mawani. But ndala ini nita songa nyanda kanzwa. I think the song yu yaka ipa ndi yaka tisaya kupusha singa iti especially pa social media. Mwaza nwa shinji, ongo wa yaka relate na situation ya ngayari ipo. Yeah. Adumu kuruwele? Ipi mkumongu. Pamagisa. Alright. Ndati chaka itika manji mkumongu. Ndino zindo nini studio manji rikumbaro kwenye nzi NB studio. Alright. Ndati ndaka shika mwia mwia manji mchitori zwa mabiti. Njiva nati chindiri zira gare urukupindu wa racho ndipo itaseo, ndipo imbao, ajiva player bitiri aria. Njila hongo nuti, magiza ajiva adzima. Ayanda karu wadzi wangu mwombi, wazi disenja, nenda farm out, ndisuike kukoka. Ngaka ipa. Lupanda kangu unwata ewa, ice danger. Ikandise chemo chima gezi kuti asangu zime zime, magiza ambora ambo, ariko, so wanu guno tinzwa. Exactly. Lupanda kangu uti, Tine chikumbiro chati nacho tinoda kuti chisvike ikoko muchinzweo. Ndichajeka chikumbiro chati nacho kuindastiri yedu izuzu yemabhanjo pamagetsa. Vatinyanyira pamagetsa apa tinzweiwo pamagetsa apa. Ndipo panderese sheta pa vakomana taneta nekumwa achipisa makokakola toita here pulani yekutenga masola kana kuti teze tobvisa madhola dhola kana muchida mari mobva maitora hatichabike mazondo nemaguru vanenge vachingochema gasi maiguru zuva rega rega totenga makenduru remukicheni muzipeya nemubhedhuru vana vaidemba chavakafarira kumba kwanga kusina chava Gagarira, kwaisa one kwa mamufu ne makatuni Asi vanu vano zima magezi ya vana muri pa mageza Matinyanyira pa mageza Tizwe iwo pa mageza Ndipo panerese sheta pa spaksi
Do you have any plan to get an album? So far, I'm going to push a single. Album, I'm going to get an album. I'm going to get content. All right. Nikuti ni album, I'm going to get an album. I'm going to get an album. Kudai udiki waizokerwa ini ndaichemera zvangu ndodzoserwa mukoma vaibata shiri togocherwa kuira shuga ndiko kwatairoverwa tatamba kodo tichibhejesana kuswera marekeni tichinongesana sikuza nashekera mbawa taivhura sowetwesa vanhu pakirawa ndafunga kumahumbwe kwataitamba chikudo paye okana kwataenda kumombe tichichera makurwe paye ogogo vaitiudza zvirawe nguva yechando tichigocha chibage paye ozvimwe zvandisingakanganwe kumusha tichikura tainovhima nevamwe tatamba hwishu nevishuvishu kuenda kumabani tichinobata mhashu munoziva here musasa nemususu kana tava kukudza inzwa isusu iri kuuya paalbhamu iyoyo nderimwe bhomba ratakachengeta zita realbhamu hatitaure mukoma wangu ndati tombotanga kupusha yayo nekuita mavideo acho emaumaita akaenda kuvanhu so nemo masomo angu kuti ari kutotererwa nevamwe vanhu so atorimo muvanhu anotozikanwa saka fanira kuita mavideo acho musana munomu tofanira kubudisa mamwe maproject futi nemo masomo manyowani musana munomu plus kolabora mukoma ndungira ndaitaurira kuti fanira kubuda nevideo musana munomu zvekuti aha ndine basa ende ndinongokumbira kuti vakangondi Ponzi cheats. Ndauta asvike kwese then pa Royal Dynasty Records studio yangu kuti aku ground ko ndokando trainera ku session saka pa Royal Dynasty Records ipapo pese futi pa platform ma social media
panowani kwa maweeks angu. Ama. Then number the phone food tozotora kupesira ndaimba songo ndango imba panapo mukomongo. Number the phone ga. I think number the phone dzindo dzingoripo pa screen pa patatanga. Ndotenda nditika saka vanozongotora pasi pa papa vanototora dziri kubuda. Mukomongo nesongo yangu mukomongo panowana vanoshaina. Panowana mukomongo vanoshaina yekuti ukaenda kwaari uchita mukomongo onaika mukomongo ndodore kuti songo yangu anokudza rafu. Newanwana ndoshamira hama dzavo cheyo cheyo nekuda kuti pangu vanenge vaona gauru. Ndofarira kuti ndidzore vanhu mugwara mukomongo ndiri muparidzi. Ndakaudza kuti kunyangwe ukandishainira nhasi hauzive mangwana. Mwana wamambo muranda kure jamani, nhasi ndiwe ndini mangwana. Chenjere upenyu ichenjere, chenjere fura meso uchenjere, chenjere uzave wakashainira munhu wenyama uzive ramangwana. Chenjere upenyu ichenjere, chenjere fura meso uchenjere, chenjere uzave wakashainira munhu wenyama uzive ramangwana. Imi munozviita nepamusoro soro, moti mune zvigayo zvipfuyo nemasto. Mwe hoti ndine chigaro chepamusoro, onyima hama yake mombe kumuforo. Hane mombe imwe, anodawo imwe, iwe une hobho dzinotopfuura nomwe. Hama yako noita unge usingaizive, hakuna munhu asina basa iwe zvizive. Upenyu chenjere, chenjere, fura meso uchenjere, chenjere. Uzave wakashainira munhu wenyama uzive ramangwana. Rega zvichinzi kusaziva kufa, zvinova kwevave kutizira kusiri kumba. Ndobvunza sango zvarizere neshumba, vana sekuru vane mishonga yavakapfumba. Ndamba kuudzwa ndokuonekwa nembonje, peta vadzoke vese vari medonje. Vana vari murima mwari vanoda mwenje, tese tinoda zivo yenyu kuti isenze. Kana mudhanzi makuitika tsaona, vazhinji vakaenda kujoza vatochona. Ndianiko watichadana uperform, vasati vambokwira vamwe hobho vakudona. Djsparks hazvina kutangiswa nekorona, hadzino gara dzichiitika tsaona. Hakungopera kufa kwacho muchaona, unorisiya sadza wava kuda kumona. Perero, perero, perero ndoma perero, perero, perero zvino vese kutodzokera kuzero. Perero, perero, yei, perero ndoma perero, yei, perero, perero. Djsparks isusu hatidzokere kuzero. Ah, big chiro. Amdara makaiba. Amdara inini ndara ndinozofara rimwe zuva amdara. Sizori no buya kanawo live in UK. Awa. And the sky is not even the limit. Ah sure. Pamusoro pemakore papa noendeka chimama. Saka inini ndinongova manje kuti ndara musanete namai muchingo pusha. Musagite give up. Inoku kuti industry matiri mune vanhu vanosagokora, vanosabotage, vanodiscourage, jamaa negodo, but still iwe unonoza vision yako. What is important is kuti vakambonora maweeks ako mbodzokera mbotana na jaja. Jaja onaika maweeks angu. Namato yamani. Nekuti ha inini manje namato ndinotomboisa kana kumasungu. But kumasungu ndowanzokisa namato wemunhu wese manje. Maizamukoma. Nekuti pane imwe ndine tumi namato yangu. Rega ndichingoirova gagaga rimwe risati ranyanya kuwanda. Handizoni pane wekutanga unonzi. Tese tikawana pekutsvagira. Tine zvivindi tisina matyira. Vana mbuya kumusha vari kuda machira. Zvinoda vambogamushirawo vachiuchira. Anodawo kufara mwana wemutema. Zvinoitawo mwana wemuchena. Sango racho idema dai rachena. Zvinoda kuti mutinzwewo sekemutema. Tinzwe iwo vari kumhepo. Motisvitsira minamato yedu ikoko. Ohongu tobvuma mwari variko. Zvinoda mutimiririre ndimi muriko ikoko. Omina mato edu kukanaya hatimbofa nenzara. Aishe hatimbofa nenzara. Amvura ikanaka timbofa nenzara. Djsparks. Nyika yedu ikanaka hatimbofa nenzara. Aishe hatimbofa nenzara. Zimbabwe ikanaka timbofa nenzara. Izozo chete chete. Izozo chete chete. Mukatarisa kwese kwese. Ndizo zvatinochemera tese tese.